Television, hey. Chiba, tap to tap to do. Sell shots, find the kids out there. Pakaipa, tiri kushambura mangoma zvakaipa, sauro honaira, chakaipa, mawari avanozviziva ndakaipa, dzimudanzo haife tinongochinja namupaka, pari zvino vaudzindi nengoma dziri kunaka, ndakabata mike, changa ndiri kuspaka, kumeso ndakagumbuka sazulu wekwashaka, vegodo haya vave kunyunguduka, firiji yavo yegodo ndakadzima tabuka, ndovapisa nemangoma vanochangamuka, chibaba pa, vaudzi zvino tachamuka, nekuti kana ndine socials mangoma va delicious, vataurire kutadzi skulu. Focus, I'm no tanganas, three mana vapors, same dance organ, I could think of a conscious, something in Mira Maguma, Aguinera, Manuka Pinura, but Manjitova Pindura, Mangu Mawinda, that's what you think of. Come to Mapunda, Mangu Manuza, I did that, I did that, is what I thought of Mangoma, she sing I live, I did that. Mad we madder than mad, crazy, we too crazy, that's why them can't touch with.